Tinokudokezai mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rechigumi noshanu mwedzi uno waKukadzi. Pasara mazuva mairi kuti wamunangarwa waise zviri pamutemo gwaro rakabva kuzeki rinochekuita nomuganhu mitsva rinonzi pachirungu delimitation report. Tatomirira kuti tione kuti zvii zvichaitika ipapa. Tinoramba tichikunyepai zvichinge zvaitika. Munhau dzanyasi bato roTCC rati wanhu waro wanga wari kuendesiwa kudarodzi mhosva kuChinhoyi watakanurwa mhosva nodare rokuChinhoyi. Kwai papa wanga wari kunenedzerwa kuti kwai wagoreketa kuti wada kuti wamonzora wapfe. Saka nyaya yacho yabva yaita kubhurora yasaya mano. Tiri kuramba tichizviziva tichitenda kuti ndo zvaitika izvozvi. Wamwe muguta reHarare wari kuchema-chema kuti mapurisa ari kuramba achindoita zvese zvese kuwashungurudza nokuwavhiringidza magariro. Wagoreketa kuti kwai kuno marori mairi chaiwo ari kuramba achindodoka achitekerera mugutari kunyanya kana kwati svipei. Wari kutenderera wachindorova wanhu nokukuba wanhu nomhonya. Waribeka namhosva kana ukangoboeka uchindotenderera ukandofungidziwa kuti uri muvhenda ari kutengesa kwai unobva watoita kupinziwa mushishi chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zviri kudini. Mapurisa ayo ari bechaareketa. Tiri kufara kuti wanochengetedza mhuka dzedu dzomusango wabata wanhu wanovhima zviri pamutemo wanosvika 30. Kwai wanhu wabatiwa waitori nopfuti dzinosvika 15 chaidzo kunzvimbo yoKariba. Toramba tichitenda izvozvi tichiti dai waramba wakadando kuitira kuchengetedza nzou pabodzi ponozvipembere pabodzi ponotohaka nezvimwe mhuka dzomusango dzakanyanya kukosha dzatichiri kuda kuchengetera wapwere wedu wari kwese kwese wachazouya. Kandege kaduku kari kunzi kakagwa nozuro kunzvimbo yoChivhu pakati poChivhu noBhitirisi kwai kakanga kariko kambani yomangoda yoMurowa Diamonds. Ipapa kwai kaitori nomangoda anga akawanda apa kaitobvisa mangoda aya achibisiwa achiendesiwa kukambani yoMurowa. Mangoda ari bekutaika asi wanhu wanga warimo waise washanu waisanganisira wana mahobho wefoseti mapurisa pabodzi ponowasenzi wokumurowako kwai wese wakapona asi mutyairi wondege iyi akakuwara zvakanyanyitsa. Idi pakaita kuoma ndipo unotoona kuti wanhu mari wanoiditsa chaizvo. Rekai hedu tirambe tichindoshuvira kuti wapore nokuchimbidza. Iyo kambani yoMurowa pokare kwaiya gonzi iyo Environmental Management Agency wambomire kusimudzira pokare kumaira kwanga wari kuda kuita nokumema nokusongoridza kuti waone kuti wanoboya chere mangoda kunzvimbo yokwaChiwi zvimbomira. Ipapa paribe zvizhinji zvagoreketeka asi ndo zvaitika izvozvi. Ticharamba takaringa kuti zvii zvinenge zviri kuitika peno wano wamwe wari kuda kupa nzvimbo iyi heno ticharamba tichiona. Mumwe mumiriri anoita zvobasa roUnited Nations anoringa nezveukodzero dzevanhu pabodzi poono masangano akazvimira ega agoreketa kuti wamunangagwa wanofanira kuti wareke zvavari kuda kuita zvogashira iyo mutemo mutsva unobata masangano akazvimira ega agoreketa kuti kwai wakapuwa gwaro wanofanira kuti warirambe kuti rinokodzera nokutoti rinobva ravhiringa masenzero anofanira kuitiwa nemasangano akazvimira ega. Rekai tigoona ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai izvo zvinenge zvichiitazvo. Kanzuru yoguta reHarare kwai yagoreketayo kuti woCity Parking wakupiwa mvumo nemasimba okuti waite kuti wanhu waite tusvinu mukutekaira nodzimotika mugwagwa yoHarare. Mukaona pakadari moziva kuti njodo ndo inenge yatopo. Ipapa paanobva aita madirativhange chaiwo nokuti paribe agoziva kuti woCity Parking wangani ende wanenge wakaita sei kana kuti wanenge wakapfekerei. Paribe agozviziva zvese izvi zvoreva kuti uori unenge wakutoita kuingidzira munhu wese andoita zvaandoita anenge akundosunga munhu chero paandoti ndasunga chero. Imiwe zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa.
wokanzuro guta reHarare ipapa wagoreketa kuti kwai kunhadziwa kwaakuita Rufaro Stadium kunogoita kuti igone kusenzesiwa panotanda mabhora ari kutanda mwedzi uri kuteera uyu. Ndatozvisayawo kuti wanenge waita sei kuti zvidando idi mabuja imi vanhu vanoita kutamba nopfungwa dzevanhu chaiko. Hino mabi angu kuti zvinombopera sei izvozvi, tinenge tindoripo mwedzi uri kuteera uyu. Hurumende yagoreketayo kubudikidza naMutuli Ncube kuti kwai waisa mamiliyoni 10 mari yekuAmerica wachibudikidza nebhangi ABC kuti wape vanhu vanochera goridhe wari makambani maduku nevanhuwo vari kuzvicherera wegani mari yozvikwereti kuti watenge zvimwe zvimishini zvokusenzesa mugodhi yawo. Toramba tichizvitenda kuti wari kupa makambani maduku pabodzpo nevanhu nekuti ndo vari kunyanya kuunza goridhe rakawanditsa. Ipapa rikaiti goringa kuti zvinenge zvino musoro chere pakupa kwavanenge vari kuitapo kana kuti zvinenge zviri kutekaidziwa zvisirizvo. Ticharamba takanoringa tichiwo kunyepai. woFidelity waagoreketayo kuti kwai mwedzi watabudayu wandira goridhe raenda kuFidelity kwairaderera anozvikamu 34 kubva muzana 34% pachirungu, kubva pamagirogiramu anoita zviuru 2,961 2,867 kg kusvika pachiuru chibodzi nemazana 975 1,895 kg pachirungu. Rekai tione kuti zvinombodini wanoringa nezvegoridhe wati ndo zvinowanzoitika, asi hwendo huno yanyanya kuderera mwedzi wandirayu goridhe raendesiwako nonyaya yekunetsako magetsi pabodzpono zvimwewo zvimhingamupini. Rekai tione kuti zvinopera musheshere. Tiri kundoshuvira kuti gore rino ripfuure pokare kuenda mberi panyaya yokunziwa kwegoridhe rakawanditsa. waMutuli waagoti hurumende iri kunhadzira kuti iite musangano wakatomboka nyaya iyi nevanhu vanozvikwereti wakakweretiwa nehurumende. Kwai vari kuda kuti waite musangano uyu zuva re23 mwedzi uno watiri. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Tinenge chindokunyepai. Tiri ngedzo pasi rese. kuSouth Africa Operation Dhudhura wadhudhuriwa ndiwo nodare ruguru munyikamo. Wanga vari kuda kuti wapinziwo munyaya yomaZTP iri kunetsai, asi kwainodare muribe kana chibodzi chamunofanira kunge muri kupindira panyau iyi. Tatofarawo nazvo izvozvi, ndo zvakanaka, dai zvatoenderera mberi. Iwo wakuru wehurumende yeSouth Africa waagoti iyo kwaita njodzi munyika yese yeSouth Africa nonyaya yomafashamu ari kuramba achindotenderera kureketa kuno. Manayiri ari kuita mvura imo munyika iyi kunyanya matunhu akaita sana Mpumalanga ari bechisvinu. Wazhinji warengo waribo kumbozvifungira kuti ndo zvingazoitika, kutoita kutuhwina kubhagucha chaiko ndo kwaakutoitika. Iwo vanhu vanoda kutekaira kuenda pachikoro kana kuenda kupi pakatoita kunyangariwa, asi tiri kundovimba kuti vanhu vanokwanisa kubenuka vachikwanisa kugorarama pokare zvizvinu, nokuti mhanyongori chaiwo, mhanyongori. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. kuBotswana kwai nohurumende ikweyo waakuda kuti kambani yeDBS iwabhadhare zvikamu 50 kubva muzana omari yavanenge waboya yoprofiti pakutengesiwa komangoda yawo. Kwai DBS iri kuramba ipapa, asi iwo watoreketa kuti kana DBS ikaramba ngaite kaire iende, panoita vamwe vanouya. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Wazhinji wagoti rekai muone kana wakandobudisa DBS peno zvinokona kubva zvandopfa pekare wakatandawo kutambura sezvatiri kuita. Hino ticharamba tichiona kuti kunoita tsvimbo nodohwe ndokupi. Uganda kwai yagoda kutanda izvezvi kuti ichitande kunhadzira mari nousu hwaiye Yoweri Kaguta Museveni. Ndipo munotoona kuti nyika dzese idzi aiwa paribe chisvinu. Rekai tirambe tichiona kuti vanoipedza mushechere nyaya iyi.
Uhuru Kenyatta akabuda pakutonga nyika yoKenya kureketa kuno agonzi ndiye ari kutungamira wanhu vari kuenda koringa zvinenge zvichiitika musarudzo dzokunigeria wari pasipo boka roAfrican Union. Aiwa, tinoramba tichimutenda. Ndo zvakanaka zvezvi kuita mutungamiri wenyika unoramba uchindoitisiwa mabasa anokuramba achindokupa mari nokupa mari nokupa mari. Izvi zvakanaka izvi. Hurumende yokuBritain yagoreketayo kuti kwai yaipopomedza mamwe mamiriyoni 15 emapondo oikweyo kuti kwai kurambe kuchiunziwa vanhu vari kuda kuenda kosenza munyaya dzokuchengeta kuchembere kwavo pabodzi nokurapa vanhu nozvese zvinoda kuitiwa ipapo. Tiri kuramba tichizvitenda. Rekai tigoona kuti zvinopera mushe zvakadini izvozvi zvinenge zvichiitika zvii. Toramba tichiringa kuti vanenge vachiipedza mushechere kana kuti hwii. Tiri ipapo zvedu mabuja panyasi taperera pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.